Nick Mangwana oneswa chimoto. Toona kuti wana Nick Mangwana panguva inevo chibatwa kunzi G. Tiri kuona kuti wana Nick Mangwana they tried to defend. Aiwanawo dzematenders dzakapiwa South African companies vakaita sana TTM. Tikaona another again tender yakapiwa vakomana kuPreview Group International aiwa iri yachicontractor navakomana kuDubai. Panguva ino atinoona kuti they have been slammed ari kutifadzai maere aiwa otora mukombe. Vanhu vaya vachimutenda pasocial media vachiti uyu muhombe amumukwanisi kuti wasubscribe like on the bell icon. Timuta paendo neX yansinikiwa vanobuda chiposta Nick Mangwana naadvocate Fadzai Maere wamuri kuona apo budanyira chiti again Nick Nezuro has been walloped by advocate Fadzai Maere. First, we could not defend the Trapaplas corruption, and now murume mukuru akudikitira trying to defend the Dojo Hospital equipment deal with Chivhayo. Amumugone uyu, she's a champion. Domashko anoya achiprezewa aiwa advocate Fadzai Maere achinzi aiwa Maere is a champion. Vana vatonota vana Nick Mangwana vari kudikitira right now vatadza kudefenda. Zvatozoita vana wekino Chivhayo makona post yakaita yesterday achiwithdraw achiti aiwa zati TTM tende yamuona ye $109 million each and every year achiti aiwa hatisati tawirirana haisati yasainiwa. Kune yazoratidza kuti kudzamba kwakuita vakomana ava after vana Maere vanyatsa kubvunza noda kuti these guys vakadzidza vanonyatsa kuziva kuti mutemo unoita sei. Vamwe vari kuya vachiuya vachifanya vana advocate Fadzai Maere vachiti angadei achizviita muparliament, but everyone knows kuti the regime kana muchinge mapinda parliament, and we know zvakamboitika muna 2023 these parliamentarians vanga vavoterwa nevanhu, they booted out of the parliament, vauya vakavhoisa up chokwadi mapurisa akapinda akavadzinga. Icho kwatinyatsa kuonekwa kunzi these opposition voices they are being abused in Zimbabwe, but these guys are the ones who can make our country progress. Ndinoita kuti nyika yedu ifambe iende mberi. Ina kumesection medu muzimafunguro aim kuti kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chit on the bell icon.